Vatariri tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa maisamba show umo tiri kutasa dambudziko ratinaro mumba medu, dambudziko ratinaro munharaunda, munyika yedu, muguta rino reHarare. Tinoziva kuti kune mamwe maguta hatina kukusiyai, ndofunga mune matambudziko anongofanana-fananawo nesu nekuti nyadenga mumwe chete. Gore rino hakuna kunaya zvakanaka, mwaka hauna kunaya zvakanaka, asi mvura iri kunetsa zvekuti vanhu vakungotora mvura pese pese. Kune zvakawanda zviri kupotedzeranwa kukanzuru, kuhurumende, kuvanhu. Izvo hazvizvo zvatiri kuda kutaura pamusoro pazvo. Isi toda kutaura kuti dambudziko rinopera sei, chii choitwa, nokuti kupopotedzana makamira hapana zvinoita. Vachideme muhurukuro yatambei tichita tisiri pamhepo, mataura zvimwe zvakawanda zvisingazivikanwe nevadiwa vatariri zvavari kuita munyaya yemvura. Mungadei iri kuvajekeserawo sekujekesera kwamandiitira. Hongu amaisamba. Kune vamwe vagari vanoti havashandise mvura yekanzuru, vanoita mvura yavo yekutenga. Ndingade kuvazivisa kuti kanzuru inotombosunga mamwe makambani anenge aenda kunopwanya pombi dzekanzuru vachitora mvura vachienda kunotengesera vanhu. Saka vanhu dai vangoziva kuti vasatengeserwe mvura iri kudhurisisa iyo mvura inotengeka zvakanaka iripo. Ivo vonwa mvura yavanofanira kutenga neprice iri pasi, vakunotenga neprice iri pamusoro-soro. Dai vanhu vangonzwisisa ipapo. Uye kune vanhu vanoita basa rekunotengesa mvura nemabhaketsi. Vanotora kuti mvura yekanzuru vachitengesera vanhu nemabhaketsi, asi vamwe vanhu vachitichi mvura iyo havadi kuibhadhara kukanzuru. Bhaketi re20 liters riri kuita $2, asi 5 drums dzema200 liters ziri kuita 80 cents kukanzuru. So vanhu ngavachingovhurika vaone kuti ndepapi pavanoda kuti vape sapoti yavo kuti zvinhu zvirambe zvichienda kumberi. Ndizvozvo dzimwe nguva ndinoziva kuti muongororo yetsvakiridza takada takaona kuti mikoto inobudirira zvikuru, nekuti vanhu vakawanda vanofunga kuti chafamba mumukoto kana kuti chafamba nechekuseri chakanaka chakachipa. Asi hero jira kufuka kana sarudzo ndeyenyu, kufuka kana kuwaridza zviri kwamuri. Panapa tiri kungojekesa chete kuti ngatiregei kurwara, ngationei zvatingaiti nenyaya yemvura. Vachidemi, pane vimbiso here kana zviri kuitika zvekuti vanhu varege kunge vari kutambudzika? Vana vechikoro havachaenda kuchikoro nenguva, vari kumvura. Vana mai havacharara, vana baba, zvinhu hazvisi kumbofamba zvakanaka. Vachidemi Hongu, kanzuru yaona kuti matambudziko emvura ari kuti kurei, yakatenga mabhauza. Mabhauza aya achangotora mvura inenge yakacheneswa neguta. Asi kune nzvimbo dzekuti mvura iyi nekushomeka kwainenge yakaita haichakwanisa kupombwa mupombi dzekanzuru kuti iende kune dzimwe nzvimbo. Mabhauza aya ndiwo achatakura mvura kuendesa kunzvimbo idzodzo. Mabhauza aya anokwana kuita 14. Mamwe acho akatopera kugadzirwa, mamwe acho ari kugadzirwa muno muHarare nekambani muno muZimbabwe. Saka aya munenge muchiafambisa sei? Munosarudza kune vanhu vakaomerwa zvakanyanya here kana kuti munongotedzera nharaunda nenharaunda? Nondoziva kuti misha yedu ine mazita akasiyana-siyana. Ndikapa semuenzaniso kuti pamwe munoti imwe iri kuenda kuHighfield, imwe iri kuenda kuMabvuku, imwe iri kuenda kuEpworth. Ndo here marongero amunoita? Tinenge tichiona kuti kusiri kuenda mvura ndekupi, kusiri kuwanika mvura ndekupi. Kungave kuBorodale, kungave kuMabvuku, kungave kuBudiriro kana kuMbare, kunenge kusiri kuenda mvura. Hatisi kusarudza nekuti kunogara vanhu vakaita sei. Mvura inodiwa nemunhu wese. Chimwe chikuru chiri pamvura ndechekuti mukaregedza kuendesa mvura kune rimwe divi, chirwere chikapinda muguta hachisarudze kuti unogara kupi. Uyezve vanhu tinoshanyirana, saka chirwere chinogona kungobva ikoko kwamama muchiti vanhu ivo variko zvinhu zvavo zvakaringana. Hama inenge yavhizita kuBorodale inogona kudzoka nechirwere kuMbare, oro yaenda kuMbare inogona kuenda nechirwere kuBorodale. Saka toda kuti mvura inge iri jekerere muHarare, munhu wese awane cheuviri. Asi kurudziro yedu inenge yayekuti mabhauza aya ndiye muHarare chete, haachakwanisi kuenda kunana Chitungwiza, kunana Ruwa, kunana Epworth. Ivo veko vochionawo zvekuita kuti mvura izenge ichisvika kunharaunda dzavo. Saka kana tichitaura pamusoro peHarare, tiri kutsaura nzvimbo dzakaita sana Ruwa, tiri kutsaura nzvimbo dzakaita sana Chitungwiza. Kana papa mabhauza pako pamvura, kana papa mabhauza hongu, asi mvura yese yatagara tichichenesa inoenda kumaguta iwayo.
ndizvozvo. Asi ndoziva kuti mubvunzo uri kunzoku ungade kuziva kuti munozovapaura sei, muchazopindura zvenyu. Regai timboenda pana chiremba kuti sei muchizoti ava veruhwa vochisara, ava vechitungwiza vachisara, asi pamunenge muchimboisuka yese inenge ichienda kumwe chete ikoko. Chiremba ndambonge ndabvunza zvakare mubvunzo kuti zvirwere zvinowanzounzwa nemvura ndezvipi, nezvimwewo zvamungade kutaurira vanhu sechenjedzo. Maita basa. Zvirwere zvemvura zviri kunyanya kutitambudza muno muguta reHarare. Chekutanga I think ndotanga nekolera. Takaita hedu gore rapera, tandakapedzisira kuita muna 2008. Asi chirwere chekuti chikapinda mumusha chinokanganisa mafambiro evanhu, chinokanganisa kumagariro edu. Saka chirwere chatisingade kuti chipinde mumusha. Chirwere chekolera ichi maichisamba, chirwere chekuti munhu anoita manyoka akawandisa munguva pfupi. Manyoka aya kazhinji kacho anenge akaita kunge mvura yempunga iyaya yatinoti rice water kana takuchirungu. Anogona kazhinji munhu anoita manyoka ekolera haarwadziwe nemudumbu, haanzwe kutsva muviri, anongoita manyoka, dzimweni dzenguva anorutsa. Asi chinokurumidza kuitika kupera kuri kutika, kushaya simba kunozokonzeresa kuti munhu azoshaya munguva pfupi. Saka chirwere ichi tinokurudzira vari kuona kuti chirwere chatisingade mumusha. Kuchidzivirira kugadzirira kuti mvura yedu yatinoshandisa yakachena. Ko nyaya yekufashaidza mvura inobatsira here patasvika apa, nyaya yekufashaidza mvura? Nekuti vamwe vari kungonotora pese pese. Kufashaidza uku kuchiri kubatsira here, kana kuti pane imwe mvura yekuti kunyange ukafashaidza haichene, chiremba? Kufashaidza imwewo nzira yekuchenesa mvura. Inzira yakatotariswa kuti inoshanda. Saka tinoikurudzira zvekare kuti vanhu kana vachikwanisa ngavafashaidze mvura yavanoshandisa. Nekushandisa uyezve kana mapiritsi atanjimbotaura aya kuti anobatsira zvekare kuti mvura ite sei ichene. Matsanangura zvakanaka chiremba panyaya yekolera nenyaya yacho yekuti inouraya munhu panguva pfupi pfupi. Enderai mberi. Maita basa. Chimwe chirwere chatinosangana nacho chinokonzerwa nemvura isina kuchena maichisamba chinonzi typhoid fever. Chirwere chekuti sezvandinotaura kuti fever, chirwere chekuti munhu anotsva mwiri, anonzwa kutsva, ende kutsva kwacho kunoenda kuchiwedzera nemazuva uchiramba uine chirwere. Chirwere chekuti kazhinji chinoitsa kuti munhu asaite tsvina, asi chinogona kuitsa futi manyoka. Chirwere chekuti munhu anorukutika zvekare, but asina kupera sezvinoita zvekolera zvokuti mvura yashoma. Uyu munhu ari kurukutika nechirwere chacho chonzi typhoid chinoitsa kuti munhu aite sei apere simba. Chirwere chatinoda kuti vanhu kana vachinge vaona munharaunda mavo kuti kune munhu aroradzika zvinhu zvakadai izvi, vakurumidza vataura pamakiriniki ari padhuze, vaudza ana utsanana vari munzvimbo nharaunda dzavo kuti apa pamba apa pane munhu ari kurwara nezvakati, kuti takurumidza tanoongororawo, nekuti chirwere chinoparadzira muvanhu sezvakaita kolera, chinotapukira kubva kune ana masunda, kuna ana chisamba, kuna ana chideme, chirwere chinotapukira. Saka kana chatapukira chakukanganisa futi magariro emudunhu, vanhu vachagare zvakanaka. Saka chirwere zvatoda kuti zvikurumidza zvataurwa, tazviongorora, tazvirapa. Tinokutendai zvikuru chiremba nekutsanangudza kwamaita. Ndakuya kwamuri vachideme, nguva yedu yokwikwidzana nesu zvakanyanya. Mashoko amuda kungokanda kumusha kuti chakati pane mwoyo wenyu, chidaka chenyu semutauriri weguta. Kurudziro yandingape kuvagari ndeyokuti kune vaya vanorima muHarare, ngatirimei panzvimbo dzinotendedzwa chete, nokuti pamwe pese patiri kurima pari kukonzeresa kuti kunobva mvura yedu kuite pollution yakakurisa. Tokurudzirawozve vanhu vanenge vachiwana mvura mudzimba kuti yamawana iyoyo ngatiibhadharei. Tokurudzirazve futi kuti vanenge vawana mvura kumba mukashandisa musarase mvura, ngatiitei reuse, recycle, ipinde mugarden, igeze motikari, ishande mutoilet, kuti mvura tisarambe tichidiridzira nemvura yakacheneswa zvinodhura zvakadai. Munotoona munhu akabata hosepipe achidiridza lawn
nemvura yakacheneswa iri kudhura kuchenesa kudai, achidiridza motikari yake. Dai tambosiyana netsika iyoyo. Kouya vaya vane zvibhorani. Mapombi ari kudhuka dhuka, haasi kurasa mvura yakachena here vachideme. Mapombi ari kudhuka, ari kurasa mvura hongu amai. Ipapapo dambudziko ratinaro nenyaya yekuti mapombi edu mamwe agarisa pasi. Tinodzokazve kunyaya yatinoti pachirungu investment muwater sector. Hakuna mari yakawanda iri kuuya, iri kudzoka. Mvura yaenda kuvanhu, mari haisi kudzoka. Kuti ini ndinotenda ndawana mvura, chimwe ndibhadhare mvura yandakamwa iyaya. Kuti mari iyi idzokere kunosumudzira basa remvura. Kuti kuiswe mapombi matsva nezvimwe zvakadaro kuti tifambe. Chiremba mune rimwe chete here chiringaziva chiya chashata? Ndotenda. Chandokurudzira ndechekuti kana paine anenge aona arwara, ngavakurumidza vaenda kumakiriniki kwedu. Kurapa kwamanyoka kuri pachena. Vanhu ngavakurumidza vaenda kuchipatara kuti tisazoita matambudziko saka takaita gore rapera. Toda kuti kana chauya chiri chimwe chete, ngatingochibata chiri chimwe chete, chongopera chakadaro kuti Harare yedu igare isina zvirwere. Ndinokutendai zvikuru nokujekesa kuvanhu venyadu vatariri. Ndinofunga kuti manyatsozvinzwira zvataurwa nachiremba kuti kana marwara mhanyirai kuenda kuchipatara, nekuti kunoda kuti kugadzirwe zvinhu izvi chimbi. Mvura yemunamato haiwanzopedza manyoka. Zvimwe zvatisingade kuedza ngatitange tamboenda kukirinika, nokuti chirwere ichocho chakabatana nerufu. Saka regai nditore mukana uno mufunge kana toita zvinoendeka zvikuru sei. Tiri mumaisamba show, chiringazuva chaiye chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo, chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Imamutandadzana nesu. Maonei manzwei panyaya tanga tichikurukura. Nyaya yanga iri pano musarasike. Yanga iri kuti dambudziko ratasangana naro rodzorwa sei, ropedzwa sei, tosimudzirana sei kuti tibve pano. Kana paine dzimwe dzamunoda dzinoda dzemvura, handi chirongwa chatatiri pano. Changa chiri pano chirongwa ndochachiri pano. Regai nditende mutauriri weguta redu Baba Michael Chideme. Tinokutendai nenguva yenyu. Chiremba Pamasunda, tinokutendai nekunge muri pano. Zvakadi kusangana zvakare. Shondronai panguva imwe cheteyo pane imwe nhapita pindini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.